vanhurume vane nhengo dzakasiyana-siyana. Kune dzirefu, dzipfupi, dzikobvu, dzitete. Imimi munowanzofarira dzakaita sei? Ndowanzofarira hombe. Diki handinyatsogutsikana nayo. Ndoda inosvika kuchibereko chaicho. Nokuti diki handinoda inotosvika kumwoyo. Diki chaicho ine kaviri. Dzimwe dzenguva unzoti waita sex nemurume. Saka ndowanzofarira hangu hombe ndo inondiitira. Ndo mafarira ndinoita hangu hombe. Ndoda inondiitira kuti kana nendinotogutsikana kuti apa ndarara nemurume. Saka kana ndikatosanganawo nediki ndizvowo handizorambi. Asi handinyatsogutsikana nediki. Right, kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media. Muchifamba mine nenyu Manass Mwana kwachibanda. Tiri kuEpworth unonzi kudombora Mwari. Epworth wakomana, Epworth yavharisa gore, yavharisa 2024 panhau dzema-sex workers. Paprogram ine vana vadiki vari pasi pe-18 havatenderwi kuona this video. Vanyarikani vonai muri munzvimbo dzakasiyana-siyana. Handitika mwenzi wedu atinaye panapa anonzani? Nometa Chimuti. Nometa uri sei? Ndinofara makadini. Aiwa, tinofara. Nyika yese iri kutokuona handiti Nometa. Toda kuti wazivise kuti unoita basa rei? Nende basa rangu nderechiure. Basa randinoita. Wakaritanga rini basa iri? 2008. 2008 apa? Kandi manje. Chii chakanatsoitika chaicho kuti uzopinde mubasa iri? Chakaitika kuti ndizoita basa rechihure. Ndingangoti murume anga akatanga kundiroora. Akabva aroera kuSouth Africa. Saka ndingangoti hama dzachona dzanga dzakupindira panyaya yemarriage yangu. Ndichiti hatigari nemukadzi asina murume pano, ndatigari nemurume asingasvari. Ndozvakazoita kuti ndiite chihure. Right. Okay, manga musina mwana mese? Mbereko yakanetsa. Right. Nanhasi hamusati mane mwana? Ndakazoita hangu mwana kubasa redu ukoko. Alright. Saka mwana uyu anoziva baba wake kana unoziva baba wake? Aiwa, baba wake hatovazivi. Ini wacho handitozivi kuti akandipa nhumbu ndiani. Alright. Akura sei mwana? Ane 8 months. 8 ndimanje? Saka hapana here vanhu vamuri kufungidzira imimi kuti vangava ndivo vakakupai nhumbu. Maingorara nemunhu wese pasina protection zvakafamba sei? Musi uyo ndingangoti handina kudzivirira. Munhu wandakakechana naye akati anotoda direct. Asi kuti ndichaziva kuti ndiani handichazivi kana kufungidzira. Kuti muchaziva kuti ari kupi munhu wacho? Handichazivi. Alright. But panguva yacho munhu 1 chete here? Vangali vanhu 3 vakandikecha zuva iro raitova iri manheru. Saka vanhu vachona nditoziva kuti vari kupi, vanogara kupi, vakaenda nekupi. Zvaive zvenguva yeusiku. Vanhu vese vari vatatu vakarara nemi pasina kondomu? Handisina kudzivirira. Because paiwa nemari yakati kana iri yaiva direct iyo vanhu vakati vanondipawo $15. Semunhu anga akaomera panguva iyoyo handina kubva ndaramba. Ndakabva ndati ndotokwanisawo kuwanawo mari yerenti nemari yechikafu. Uye mari yekuti nditengerewo mapamba emwana. Saka ndakabva ndangoitawo direct. Mutenge mapamba emwana ime usati mane? Mutenge mapamba emwana? Pamwana wangu handandava naye. Saka ndanda kungoita zvese. Pandakazoita mwana yeye. Hatisina zonzwanana. Imi mati nhumbu yakabata is one night. One night iro makarara nevanhu ndakarara nevarume vatatu. Vatatu ava hamuzoti nhumbu yakabata papi? Chokwadi. Ko nhau yemapamba emwana? Ndandafungidzira kuti pandakazozvara mwana wangu ndanda kungoramba ndichikechesa kuitira kuti ndikwanisewo kuwana zvinoraramisa mwana wangu. Ndandaenda kumberi. Alright. Memaenda kumberi. Alright. Aiwa, saka kana isiri pane protection munenge muchishandisa, munenge muchida marini? Kana pasina kudzivirira? No, pane takadzivirira. Mazuva ano munoita mari? $5. Kana tisina kudzivirira muchiri kuita here? Dzimwe dzenguva handinchiona kuti mari yacho inenge yakaitimira sei. Alright. Todzoka panhau yekunetsa kwembereko. Murume wenyu wacho kwaari ikokoko ane vana here?
Ndakanzwa utani vana vaviri kuSouth Africa. Wakaita mushure mekunge marambana kana kusati marambana? Mushure mekunge ndarambana naye. Mune chokwadi chekuti vana vacho ndevake ere zveshuwa? Kozi pamwe mbereko inogona kunge yainetsa kusaidi kwake kana kuti neno pamwe ropa raita dzaunatsorera? Ipapo handina chokwadi. Iye anoti vana ndevake, saka chokwadi chinozivikanwa naiye murume wangu. Alright. Touya panhau, pane nguva dziye dzekuti vanhukadzi vane 7 days dzavo dzepamwedzi dzekuti vanenge vasingakwanisi kuita bonde. Inini ndeapi maatano amunotora? Inini ndingangoti panguva yangu yekuenda kunguva yangu ndinoshandisa mazuva 2. Saka rezuva rechi3 ndinenge ndakutoita futi zvebasa. Alright, saka munongomira mchana? Ndinongomira pichana ndobva ndatongoenda basi. Alright. Vanhurume vane nhengo dzakasiyana siyana, kune dzirefu, dzipfupi, dzikobvu, dzitete. Imimi munowanzofarira dzakaita sei? Ndowanzofarira hombe. Diki handinyatsogutsikana nayo, ndoda inosvika kuchibereko chaicho. Nokuti diki handinoda inotosvika kumoyo. Diki chaicho ine kaviri, dzimwe dzenguva unzoti waita sex nemurume. Saka indowanzofarira hangu hombe, ndo inondiitira. Ndo mafarira ndinoita hangu hombe, ndoda inondiitira kuti kana nendinotogutsikana kuti apa ndarara nemurume. Saka kana ndikatosanganawo nediki ndizvowo handizorambi, asi handinyatsogutsikana nediki. Alright. Saka mune yamunoti here permanent boyfriend? Uko kubasa kwedu hakuna permanent. Zviripo izvozvo ndo zvaunotoita panguva yacho. Saka permanent hapana pari zvino. Totsvaga mari. Saka iko zvezvi maane mwana murume wenyu akuziva kuti munobara ane chokwadi, ende zvakanakira kuvanhukadzi hapana paunombonzwa nyepero kunzi mwana ndewako. Kana watongoitakura mimba mwana ndewako, zvakasiyana nevanhu vechirume unoona kunzi ndiwe muridzi wenhumbu but usiri muridzi wenhumbu. Saka akati ngatidzokerane sezvo aona imimi kuti maakwanisa kuzara mwana, makwanisa kubara, handi chakambonetsai nawe mbereko? Ndizvozvo. Munokwanisa kudzokerana here? Inini ndakazvimirira kuchadzokerana nemurume wangu handichadi. Nangu akauya nechuru chemari kuchadzokerana handichadi, nokuti upenyu hwandakararama ndinaye ende ndiri mukati memabereki vake hwakasvika pakundirwadza kuzosvika ndizoita basa rakadai. Saka kuchadzokerana naye nemoyo wangu hauchada. Hama dzacho kana kuti vabereki vacho ndeapi mashoko ainyanya kukurwadzai avaitaura ivo? Mashoko aindirwadza vaigona kutondimukirira kuseni. Ndikada kuti ndibate mutsvairi vaiti usatsvaira, hatitsvairwi nengomwa pano, hatitsvairwi nemunhu asingazvari. Chibereko chako chakadyiwa nembwa. Saka zvinhu zvaisvika pakundirwadza uye zvaindishungurudza kusvika pakuchema nangu ndiri ndega. Ndikatombofunga mweya kuti beta ndizviuraye nemashoko iwayo. Saka ndakazoti beta ndibude masvere. Alright, maanengo yakareba sei mabuda masvere? 3 years dzakwana. 3 years? Yeah. Alright. Saka varume munovatsvagira kuno kuairport kana kuti munombopotawo muchibuda muchienda nzvimbo dzakawanda dzakasiyana siyana? Inini handiwanzo kuvaitsvagira kuno kuairport, nokuti kuno kuairport vanhu vema50 cents nemadollar. Dzimwe dzenguva vanogona kutoishaya, saka ndinoenda out tondoita madhiri edu tiri ukoko dzimwe nzvimbo dziri kunze dzinobhadhara. Saka muno ndakaona kuti ndinotofa nenzara, handitire muno. Alright. Aiwa, pari kunatsozvisika ipapapo. Ameno zvimwe ngatitimi masangano nezvirwere zviriko mazuva ano zvepabonde izvi, ndeapi matanho amunotora? Inini ndingangoti zvirwere zvepabonde handisangani nazvo. Wai? Ndinototi kana ndabva kubasa rangu iri ndinomwa guchu. Guchu rangu ritori mu20 liters, munenge mune mudzi yakasiyana siyana, ndo randinonwa makapu angu 3. Saka zvirwere zvepabonde handisati ndambosangana nazvo zvokuti ndingaita siki kana kuti maronda kana kuti kunzwa musana. Aiwa. Alright, makangosanganawo nenhumbu chete? Alright, ndinoda kuti mbonatsondudza chokwadi. Nhumbu inokubata kwayakaita makafara kana kuti hamuna kufara nekubata kwayakaita?
ndakashungurudzika nekuti kazhinji kana une nhumbu unogona kunzwa hope kubasa kwacho hauendi unenge usina mari. Saka nhumbu yakazondivhiringidza zvakawanda. Hongu ndakazofara hangu kuti ndane mwana asi panguva yacho ndakamboita stress. Semunhu wekuti ukaita nhumbu mamwe mari inokunzvenga zvakanyanya. Alright, saka nhumbu asi maida henyu asi maida muchiziva baba wacho. Chiri kukurwadzai nhau yekuti hamusi kuziva baba vacho kana kuti chaizvo. Chinhu chiri kundirwadza ndechekuti ini handizive baba vacho. Dai ndaiziva baba vacho kuti ndiwo muridzi wenhumbu aiwa ndaizvitambira. Saka ipapa zviri kundirwadza kuti inini muridzi wemwana uyu handimuzive. Ndozvimwe zvinhu zvinozotonyanya kushungurudza. Hapana here kana mashamwari pamakakechwa ipapa ungakwanisa kuziva vanhu vachiwa kuti vatreswe kuti vagone kuitorwa kana meno gone kuitwa DNA? Hapana. Hapana wandingamboti uyu. Ende shamwari dzangu hapana akamboziva kuti vanhu vandakechwa navo ava vanhu vakamira sei. Saka handina fungidziro. Alright, kose imwe the following night yacho, the following day, vamakaziva imi kuti maita bonde pasina protection, makangodiwo kushandiswa hameno kana morning after kana kuti makangoti sezvo pamwe nhumbu iri kunetsa kubata saka handina nhumbu yandobata? Inini ndakati semunhu aimboni chibereko chakadyiwa nembwa. Ndakangoti aiwa nhumbu handimboibati, ndandisina fungidziro netarisiro kuti zvichaita saizvozvo. Saka ndakabva ndangoitawo direct. Alright, aiwa pari kunzwisisika. Ndeipi kuridziro yamungade kupa imimi kune vechidiki vanhasi vari kufungidzirawo kana varikuda kuzopindawo mubasa renyiri? Ini ndingangoti kuridzira yandinoda kutaura ndeyekuti vanhu vaMwari izvi zvokuita chihure ibasa rakaipa. Ibasa rakaipa ndinotozviona nekuti tinosangana nemariski akawanda. Uye ukange wazvitanga kubuda mazviri kunogona kunetsa, kunotora time. Umwe munhu anogona kutoti even ndikaroorwa handikwanisi, ndinoramba ndichingohurira murume. Saka zvinhu zvinoaffecta. Saka ndinoti kune vese vakateerera kabasa aka akavaraidzi. Alright, muri yeZimbabwe ndo nhau yenge tinayo panapa muzuva ranhasi. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka asi musakanganwa kuuyawo mucomment section muchitiudza mafungiro enyu. It's lockdown.